auya mbuya mbuya majoero ndozvinokosisa kuti this time nokuti tatozona vanongotopinda mumafilling station vachitanzi wati mbuya chipo isinotiekera chipo ningi yet ini ndanga ndangonyorwa kuti mbuya chipo handida kutaura kuti vana ningi vana uyu izita randangoisa asi kuna mwana kutora two personal zita iri kuti usiye wanyora kuti mbuya chipo is not that chipo. Which chipo are you talking about? I don't know. Tochibvapo toti mbuya vajoero ndapota ini ndikatoti chegati vakamufuti kuti mbuya joero muri munhu wenyama kana whatever zvamakasangana nazvo zvakaitika kana makatsotswa kana makareverwa nhema kunzi itai pachivhitivhiti tadero toita sei ndoda kuti love yedu inyasa kupfuta muchiitwa electrified tivasinyaradzi vasaita any action izvo no pakuda mamwe elections kuti aiwa mbuya avaka vanenge vanotori paindaneti ndofunga vachitoitwa sei vachitoitwa izvozvo zvinoitwa nevanhu vakasiyana paindaneti saka hanzi hamino saiti yavari iyoyo ndofunga so mahwira ndaita ndofunga notanzi vanenge vari kutobhadhakwa vanhu vanotaura macomments vamwe vatanzi tatovaona mavhidhiyo avo nekuti kune imwe zvakare screenshot yavabuda kusuro kune mabhaketi akaturikidzana nechivhasirini chiri pamusoro pemabhaketi netv yavo plasma iri pamusoro pemabhaketi vakasinga Zambia ndoranga kavhara shashiko saka kune vamwe vatanzi tavaona kusaiti dzatavaona idzodzi dzamaekera dzemaelectronics dzavavaona kumaelectronics ikoko ikazoti manje kumaelectronics wacho saka vanoshandisa zita rekuti pegere vanoshandisa zita rekuti hani vanoshandisa kuti maijowero vanoshandisa zita rekuti chii serenezia keresenzia karisto vanoshandisa rekuti chii kana kuri ikoko kwacho nokuti ndonese kuti ndofunga vanhu vazhinji vachada kunovatsvakwati mbuya ava kana varipo pasaiti idzodzo dzeelectronics idzi vane zvinhu zvavo zvikanzi she gets paid handsomely kukanda mavhidhiyo iwayo ndofunga ndokwavariko vanhu vangu vachidira kuti tamaona kumasaiti tikazoti vaita zvavaita nemunhu here wavaita naye kana ari bheni 10 kana ari bheni 13 kana ari bheni 70 munhu uya ndokumatora nekuda ndokumasebhita kusaiti munhu iyoyo pamwe ndio ndorya mari yekusaiti koko kuda mbuya havasi kurya mari iyoyo I don't know asi mbuya ajoero vabuda zvavo nhasi vangu vari padesign imwe kiti ndavo ranga rakavhurika zvavo chikaba chavhaserini chiripo pamunekera papo saka vanhu vanga vachindinakidza zvavo kumakomenti chikanzi nai mbuya ajoero madii matorerwa foni kamukuhatora foni sei kana kuri kubasa kwazvikuti saka vanhu vazhinji vangu vachitanzi imi vanhu manga mutanzi mbuya ajoero ndovekumaplus 44 you owe us an apology vanhu mukachidira kuti no you owe us an apology. How can you actually say kuti hanzi mbuya ajoero ndiro kumaplus 44 those two buckets akaturikidzana pamusoro purely and 100% that's not plus 44 apologize to us pfekai maapologies mese tasikatozivi kuti chiri kubudawo checho chokunzi hanzi mbuya ava ndio kumaplus 44 I didn't know achiho nhasi izvozvizvi vanhu vachiti hanzi toda apologies redu mwati kuchigaba chevhaserini icho chiri kuitei pamusoro pebhaketi chinoitei mbuya avo ngavabvise zvigaba zvevhaserini pamusoro pemabhaketi asizi kuti wangu achizora muromo yavo kudai ngeyotsemuka zvavo kana vangu achimborya kana zvangu achirya kuda wangu achirya machipisi kana mazepe ane munyu akawasa kuda muromo wangu atsemuka tichazivi kuda vangu vachiexercise vachitamba mumba imomo pamwe pavangu vachiexercise paya muromo wavo wadi wazotsemuka ndokunzwa nenyota ndokufunga ndoyo yangu wozora vhaserini ndokuzongoti achirege ndise pamusoro pechibhaketi ino ndikati kudii mbuya kana vari pamushando wavo iwoyo vamwe vacho vagwira tsizvo no she's a professional in those electronics kwavari ikoko zvikanzi mukumbesvika nekufamba musendiraini kwai vabuda rimwe mhomuzi PS ine hangu vhidhiyo handina chechi yedu haidi ndione zveumburu ndevamwe avo zvikanzi kumakomenzi manje aiwa ngavatorwe foni vhaserini ndeyei ngaitorweyo mani ngaibvepo vanotisire chivhaserini ipapo yange chakakura changa chakakura chigaba chevhaserini ichocho zvakushata vanosvika vavhura muromo wavo ndosara wanyatsa kuita soft no dry lips ndio zvinenge zvakaitika ipapo saka vanhu vakati nevamwe zvakare havana vhaserini zvamwe ndeyekuti
vanyatsa kupenya pamiromo vachitora mavhidio kana ushata zvikanzi nevamwe torai please now bodo yatozogwanekera vhasiri iyoyo nevamwewo zvikanzi ko tv pamusoro pemagaba eclorini clorini haizi kuti ipende kwati zvando UK iyoyi here zvikanzi akuna UK yakadai kana ndiwo can you say kuti this is a UK for us it's a no we refuse mati vari kuUK igara zviya mbuya ava she loves the camera nevamwe makati vanogara divi ripi reUK zviya vanhu vari kuUK mangu vachidei ndofunga yavo handizivi zvikanzi 2020 havaisi kumira zvayo zvikanzi 20 blade zvokwadi hanzi shes electronic artist ndo zvandokwanisa kutaura or internet artist vari kutobhadharwa ndevamwewo zvikanzi really zvikanzi pane vataura kudaro pakabuda that first one saka kune kwavari kuita mari nazvo kunotibhadharwa zvavo vachitoonwa vachizoramba vhasiri pamuromo wavo zvikanzi mati UK shuwa here nevanhu vari kuramba neUK yavo vamwe ndokuti vedu vezvakwana vedu vemunhu anoita sachazvinga zvikanzi vana prefect tisiyei tisununguke gena rakatimirira tose tose zvikanzi nemuchiuno makanyasa maya wese wanga vachiwanzira tsitsi please musatambisa tsitsi dzenyu for munhu asingagaye one of here vazukuru ngavawatorere laptop iyo don't know is she using a laptop tablet or phone handizozivi manje kuti painternet electronics pacho vanenge vachipiwa zvese izvo here kana kuti kwete I don't know mona manje handiziviwo kuti vanenge vachiti ndoshandei pasi ndofunga vaona vavaona zvanzi imi tipei mavhidhiyo acho tipei pabeauty chiripo zvavo vhaserini handiitruste zvakaomawo hezvo tamboona mastitchi zhinzi ndo kubasa kwavo one vane akati one day pamawebsites apa go vari kusekiwa bag imuchita bhizi rekuvaseka hatiziviwo zvikanzi tv stand yatora mukombe zvokwadi moms vari kumberi avo yo zvakaoma mabhaketi apinda bhizi UK neSouth Africa ma1 vamwe kuti havasi UK ava ndaramba nada pachipurikisa havangamboiti England how can she be in England vakaisa tv pamusoro pezvibhaketi zveclorini izvozvo how I've never been to UK so handizi kuti nyange zvikanzi zvinhu zvakakombera unenge uchigara pai kutoraisa mabhaketi here vanotora tv vesa pamusoro pemabhaketi here kana tinonamira kumadziro here I don't know zvandokwanisa kutaura asi vanhu vazhinji ndofunga kutofunga kuti ndeve kuSouth Africa nekuti vanenge vachiti vanhu pavanenge vachikurusa mabhodhi pepe vanongotenga mabhaketi ando vanozotengesa kuZimbabwe kuitira kuti vanhu vanenge vachida kutenga voda unoteka mvura vaya ndo anotengeserwa mabhaketi saka kuda anenge achita madhura here kana $2 handinasi kuziva ipo kuti anenge achita mari mabhaketi iwayo asi ndofunga ndo vanenge achinzi achaende kunyaya anenge achitengeserwa izvozvo ndo anodzokera kuZimbabwe azvizo manje kuti awaya ndo vanozonditengesa Zimbabwe rembuya kana kuti mabhaketi ekutongotiwo rekandise stand yangu havasi kuda kutenga tv stand adino kana vachita basa racho vobuda vari mukati merumu iya yekuisa mabhaketi kana zvina kushata zvikanzi I feel for her whoever is leaking this is evil wodwe nevamwewo zvikanzi havasi kuUK ita zviramba izvezvo I wish I can take that woman amboda kundionererwa pane imwe post kumakuseni hanzi yekera vanotopukwana ndo zvandachimbotaura zviya zvikanzi kana vachibhadhakwa ngavatenge tv stand kana tafura hayo kana vachibhadhakwa kutaradza nhasingeni dzavo idzodzo nevamwe achisikara zvinoshata zvanzi munhu wedu zvakwana vedu vemunhu wekera vamwe ndokuti 2020 zvatabho nai ndinzwireiwo ndimhomuzi veUK here handichanzwisisi vamwe ndokuti zvakare UK yavari iUK ipi yacho niwe is she even Zim because someone might have put a voice over on her voice on your video zvanzi UK mukuku are you sure nevamwe zvanzi ndabho zvangu nevamwewo zvakare zvikanzi tisiyei zvedu gogazi ko kwenyu kunogaroburwa heka same order necity ndokwangwadi kukapa zvikanzi gogo vakanga vanyanzi vakanga vari vanyuwani kuti vakanga nyuwani zvikanzi pamwe munhu ari kutonatwanya muchiseka you are right kete ndere John BF yavari kutumira izvi
yatadzawo kutenga TV stand iri. Hakuna UK yakadai. Iri ndo department yananga vanikasi. Ana handichazivi manje kuti pia Joel wava. Ina yekuti like I said, vakatumira munhu mufananidzo nemavidhiyo kare here. Saka munhu kuda kuzama kuvachepesa. Oro kuti munhu wacho wakatumira mavidhiyo vachita vaita akadecide sei kumakanda pawebsite yemaelectronics iwayo. Handizivi kana takamatengesa. Oro mbuya ava ndo chaivo vakatoapply vega kuti ndakuda kuita zvemaelectronics paindaneti. Chifadza dzangu maseve vanhu vazhinji. Asi kutongoti pamwe it's unfortunate kuti kune mumwe munhu kuda wangu ari busy kumatsvaga maelectronics aya ndokusangana navo achitamba music dzedu dzekuti magwacha se ndokubva vatanga kuita yangu achiita. Vamwe ndokuti kuda havasi muZimbabwe mbuyava kuda voice ravo rakaitwa Dr. Ndi kana kuti pane zvekutoitika poka we don't know. Nawo manje izvozvo vanhu vakuna vafukura handisozvi manje kuti pamaelectronics acho vari papi chaipo kuti unovatsvaga uchiti sikazi kuti vanotangisa kuti hani zita chairo kana kuti vanoti chii zvichandiwira here kana kuti zvichandikudzira kana kuti zvichaita sei I don't know. Asi tovasi kuti mbuya Joel vari kuvhiringa vanhu misoro kuti akwandikuita kudai tinovata zvedu vachitirenda kuti aiwa mbuya Joel vanenge vari department iroro. Vamwe vari kudaro I'm not so sure kuti indemaika kuti haisi. Saka ndosaka ndaita disclaimer chikuti hey hambu ya Joel vanofamba nechitanda. Saka kana zvakadini chakubata zvakare pachikamishotevera.